produced good results, and they thanked me. Wow. So I'm telling you, with me and my ancestors, we have no problem. We have no problem with me and my ancestors. Asi very soon wangondi mazuva apera ndaimbofamba nemota dzakanaka dzakasvika hadzo dzakambonzi ndimire nehondo dzetsiriko, saka ndoziva kuti manje vachandinzwira tsitsi, and I'll be having a very good car because I used to move nema 4-wheel drive. So I think very soon I'll also be moving with those cars that I used to move. Yeah, I want to throw the same question to you and to Mbuya Shoko vari muno tinofara chaizvo Mbuya kukuonai muri pano tachibvunza sekuru nyaya yomudzimiyo iyi nezvavangachitaura. Ndakabva ndabvunza kuti munogashira here nai Mbuya kuti pane nguva yekuti mudzimu yedu inoda kuti tiite zvakanaka, tidhraivhe mota dzakanaka, tigarewo kumaarea ayaya tichichenavo, tichimwaya mari pose pose, zviri kuhere izvozvo? Mudzimu yedu inofamba here nenjira idzodzo? Regai ndigamuchire vateereri nomufaro muzhinji. DJ muchandiregera ndauya ndakatorongawo kumhorosa vateereri ndichiti vasikana iye zvino kwava kutonhora, handichakumhorosei chaizvo asi kungokupayo chipo nekuda kwekuti ndiri ambuya venyika yese. Torai mitohwe, mashizha emutohwe mugeze achene, mutsonde aite powder mupfeka, anopisisa muviri. Vana baba muchinwa makwati acho nguva ino yechando ndozvinokudzivirira iwe kukorona. At the same time mushonga wemakwati. Ambuya musati mapedza maakutengesa mushonga ndozvinorambwa kumedicine izvozvo zvokuti vanhu vachaita n'anga, tsvagai muzukuru kumba kwenyu anoita basa iroro. Aiwa ipai muzukuru wenyu. Mabva maunza nyaya inondinakidza ese yatafambira idu, asi sekuru varadza kusafara chaizvo. Mufanira kuona chiso chavo Havafaniri kudaro. Asika zvino vana veZimbabwe dambudziko vana vavo ndo vari kutuka vachiti muri waroi, muri n'anga. Vana ivavoka muri kuuraya basa, nekuti tetiguru kana vachidzika vanodzika kuti mhuri dzavo dzizodye. Zvino munhu wose akaziva kuti achandotora chakati oshandisa, muri kuikuta kuti matsotsi awande, nekuti kutone wamwe kune vamwe vachatora mushonga iyoyo iwe unenge uchirapa, nekuda mari vachazobata mimwe mishonga yekunyepera kuti vanenge vachirapa. Muri kudhime muri kukonzeresa un'anga, ndimuri kukonzeresa zvinhu zvakashata. No, hatiti zvozvo. Hamusana mamboona pirizi chacho chinzi ranogadzirwa nei. Aiwa imimi hamuiti. Saka hamusvikirwi. Kana muchisvikirwa ifasa. Aiwa chenjedzo. Not how people do it. Pada ndo chimwe chikonzero chekuti munoziva ndinorwa nyaya dzakawanda chaidzo maererano nenyaya dzekuti isusu taitaura nemwana mai wangu musuno chibvunzana kuti isusu vanhu vatema zvakabvita seiko kuti munhu angari pachikepe akauya akatunganidza tose pamusha pedu kana kuti musha medu akati michinda iko kusingarimiki isusu tatora pano mbombego mweya wakaita seiko kuti munhu akauya achizviita nditi. Vamwe vanodaira vachiti aiwa zvakaitika nekuti kana kuti zvimwe zvinhu zviri kusarira pachivanhu chedu nokuti hatinyori, hatirondedzeri, hatipanani ruzivo. Pakupanana ruzivo zvavari kuita idzidziso dzevachena kuti imimi ari kuita izvozvo zviri kuitwa namunagogo zvavataura kuti mupananai ruzivo. Vari kuuya vachiita research, pakuita research vari kuunganidza vachikuti imimi vatema hamufaniri kugara muine zvinhu zvenyu, munofanira kupanana ruzivo. Pakupanana ruzivo vari kuuya vachitora mishonga yeyo wogadzira mapirisi wodzoka kunoku otitengesera nemari inodhura. Dai kwai kuri kuti inzwai, dai kwai kuri kwokuti ambuya vabatsirana nedzinza ravo wati isu tinoziva mishonga yekudziisa muiri, ngatigadzirei semhuri. Muri kuzvinzwa, toziva kuti wambuya kune mishonga yakati vasiyira wasiyira mari nevazukuru. Kana vakuenda kumachechi ndivo vakatadza kudzidzisa vana vavo ivo mbuya, nekuti mbuya watadza nekuti kune mishonga yekutowa kuti mhuri dzikuteerere. Vanopuhwira varume ava vevanhu vachipuhwira, vanotadza kupuhwira mhuri yavo kuti igare ikavabata. Saka I also question hizi
I also question my. You know, the more you say this, the more also I intrinsically, and I don't know, as you're listening in, I intrinsically get confused as an African. Nekuti munoziva isusu tinosimbirira nyaya yeunhu ende unhu watinotaura nezvazvo pachirungu handi ndo pavanoti zvoni I am because you are then I am handiti collectiveness kuti inini sedunga munhu handipo kana imi musipo ndosaka zvinzi panororiwa paya paya hausi kuzororera mukadzi wakoka ukurorera dzinza panozvagwa mwana paya paya tinoenda muzvinzi kwasikwa mbudzi mwana hasi wako nemurume wako kana nemukadzi wako ndoenyika tine maboundaries panofiwa paya vanhu pavanouya kuzochema nesu kuchema nekuti munhu hafa hasi wako ndiye vanhu mataura zvakanaka saka mira indipedzise saka kana tazouya kune zvinhu zvinoti pararamo semishonga sezvaitwa nambuya shoko kuti varoda kubetsera vazukuru ndaitore nemubvunzo panyaya yekudzigwa nemashizha emutohwe kuti kana vachiti kupfeka kudii endasandatoplanta topic mabva masiya mavavharira zvino isusu vana vadhaki tinobva hedu kwareuri asi taramba tiri murima nekuti pane vari kuti ava muri kuzvitaurirei musaziva saka munoziva zvatinozoita nekuti Google yakauya iyi haizotauri zvemumatohwe nei inongokuudza kuti kune paraseti inongokuudza kuti kune rooibos zvedu zvasara nekuti zviri kuvharirwa zviri kunozikuita sekwatoita maavhokadho kuti aibveko zviri kupfimbikwa kwaita flu nepo dzimwe flu dzinouya maita zvakanaka ngatitaure rubbers inogadzirwa nevarungu ngatitaure zvamataura zvinogadzirwa nevarungu hapana pazvakambotaurwa zvinogadzirwa sei mishonga inogadzira rubbers inotorwa muafrica muno asi munozati rooibos chi rooibos mutondo wakangoda sezumbani it's literally just the South African version of zumbani asi where you are probably right kune vakangwara vakabva vati ngatigadzire tea aiwa ndatini zviri kutaurwa nambuya I'm nothing against it but ndati I've nothing against gogo aiwa chingomira I've nothing against gogo ningo ne problem yekuti vanoda kuti ruzhinji rwezive but the way she's doing it varesvera avaita ndati panapa hatisi kudzidzisa vanhu kuita n'anga tiri kudzidzisa unhu nekuti tikati tose toziva makwenzi ndo zviri kuita kuti vanhu vazonyeperwe maningi tiri kupromota mataura google muviri vasikana vedu havana vakadzi vechidiki muzimbabwe dare renyu rafa here sekuru rangu harife naizvozvo aiwa nekuti vataura zvamatohwe ukataura nezvemurumanyama ini wandinosekuru munozviziva kuti ndinotofamba nechigaba changu chine murumanyama wandinomwa maasidi anonditambudza ndakazviziva sei mwana wadhagi kuti murumanyama unobetsera ndakapinda maika akawanda I want to give you an example yendisingada hangu kutaura a certain university yakabatana nevamwe vanhu vachiita investigation yemuuyu kuti unorapa chii vakapuhwa mari kune zvaiita asi wakanga wabuda kunzoko wakazoita more than 20 billions of dollars more than 20 billions of that help muno mune vanhu vanonzi masharks chiwana tiri kuteerera tinofanira kuti tigadzire isu echiwana tibatane ivo vachiziva zvavanoita toita sezvakaita machina chaiwo ane maherbs avo avanogadzira womaketa yafinished product vana vamuri kutaura kuti havachadi pakaita mari chacho zvoti zvemuri kuita zvinounza mari vanova vachimanya asi vanoti ndezvewarombe because imi muri kutaurira izvozvo mauya muchitsvaga malifta muna kana mota kana driver tikataura vanoita zvinhu izvozvo vane vari kushandisa tikunzi isusu ngatiti our values kupata hatisi kurambidza but tingavadzidzise vari mugwara it's part of today because people they want to learn the actual lady then ndiri kuti inini ka mukangofukura hapwa ndosaka muchinzwa kune chinyavada
even kunonzi kuna makumbi. Why didn't they take why didn't they take why did they take everyone as family imomo kuzidi makumbi? A certain people, individual who were chosen, vanehana vane moyo unoda. I hear you, Sekuru, in terms of traditions in the way we've done things. Is it serving us? It is. Zvekuti inini ndozotanga kuzviwa nhasi ndatikombi kudai kuti ndikamatohwe anobetsera kudzisa muviri muwinter makadai kuti right now they are giving information, and certain people that have acquired that information are the same people vanomura chiwano chakupa that knowledge. But Sekuru, and the certain people you are woga. But Sekuru, still my question remains. How has this protected us as a people by only having a select few having some important information inogona kutibetseredza kuti isusu tirambe taka midzi yedu yechivanhu irambe yakadzika kana tiri kungomirira vanhu vaviri vatatu vakaita semambuya ndipedze varivo vakabata zvimwe izvo zvekuti tofanira kungoziva ka chingorarama munozoti tichifana ruzivo iroro ndizvozvo zviri kutibetsera here isusu tiboita conversation to be honest. Is that serving us? Do you know what it is? Take a person like me. Remember, I went to Prince Edward School. I also went to university, doing certain things. But the culture itself have called me to leave everything that I was doing. Kundora rama muchwana. Chimomira ndikutaura kuti chimomira give me my time kuti ndorarama muchiwano ndichirarama muchiwano ka I'm one of the people who is an advocate for culture, you know that, who is an advocate of teaching people kuti vanorarama sei. But culture, and regardless of, sometimes it feels as if we are forcing our culture and our traditions to remain stagnant. And yet the beauty of culture is the fact that it's let me give you one secret about that. At one point we were called by certain Chinese with certain university could you verify mishonga yekenza. I went there and I pretended kuti andinzwi chirungu and anditauri chirungu. And I went nomwe muzukuru nchiti muzukuru wangu ndakanga ndakapisa mushonga kuita dota because unoshandiswa kuti dota vakaisa muchini chavo vachicheka vabvatonyaza virus rekenza riri kufa. Here comes the arguments kanzi ndinoda kuti tizive vachitaura nechirungu toda kuziva chishizha racho toda kuita mafurther test kuti is it not poisonous. Ndikati aiwa testa izvozvo kuti hazisi poisonous zvinoshanda zvakadii zvakadaro. Wakasvika pakutaura kuti aiwa kutaura nemuzukuru zvikanzi iwe taura nasekuru wako watiratidze gwenzi tokupa 10,000 hatirishandisi muno mutoenda kushandisa uchi South Africa. All of those things you are the only one. Okay, Sekuru, but you know where this gwenzi is and nditi mbukuziva pane chitondo ichi, this shrub, and yet still we have a crisis as a country when it comes to cancer. Ike zvino tinoziva kuti kune zvimwe zvipatara zvoti mimwe michina yacho haisi kushanda kana kuti haina kuwanda zvainofanirwa kuita looking at our size of our population. But here you are sitting there claiming to have this invaluable information that you are holding onto yourself. Ifungai kuti ike zvinhu kuteerera nehama yake iri kutambura nechirwere chegomarara yakafa nechirwere chegomarara iye pada ari kui atova stage 4 hapachina chichakwanisa kuti angomirira kufa. Imi muripo. Let me tell you one thing. We have tried this. Asi muri kutofara kutitaura kuti ndimi moga muri kuzviziva. We have tried this. Mishonga zvakafanana. I want to give you an example. As I'm here, that's pretty much right. She's just having a little bit of fun. Aiwa ndiri kuti inini ka vanhu vachikura hapana asingazivi kuti uchiwana unorapwa cancer.
and with that Asavazive mishonga yacho. with that That point taken, avazive mishonga yacho. that hakuna munhu asingazivi kuti chivanhu kunorapwa cancer. And to some extent even some doctors even no one anorapa cancer. Why can't we raise kuti vanhu vanorapa cancer tosumidzira nyika ino way is only for a select few? Mataura mimi makati mimi pama muri shukuru makatodaniwa. Yeah, it is. Is it only for a select few? I would have thought our ancestors. We can't be all. We can't be all doctors. Because I'm not talking about being a doctor. I'm giving an example. I'm talking about not being a doctor. So let's move together. I'm talking about just being a conscious African. And it's anoziva kuti kuna mashizha emutewe anoita zvakati anoziva kuti akaona muhacha why can't we teach our own children as much as we know kuti munhu akarwara anoiswa kuchipatara? Why can't we teach them kuti kana vakarwara unoenda unona mbuya nasekuru vari padhuze? Why can't you teach our own children? Why can't you teach our own children? Why can't you teach our own children kuti mbuya nasekuru vakakosha? Why can't you teach our children? That's why we're teaching them. No, not about them. Because what she it's Capital. Good morning, welcome to Capital. Makadi yenyu. Iripo makadiwe. Tinofara chaizvo. Muriona vose nyaya iyi. Dambudziko rataita nderekuti uya nasekuru zvose zvavanotaura izvokwazvo. Asi ndinoona sekuti sekuru pane pavari kuposha zvishoma shoma. Sekuru vanenge vatora kucommercial pazvinhu zvavo zvavari kuda kuti vaite. Pane dzidziso nechikaranga yatinongopigwa pachena pasina kana chimwe chinhu chambouya tovatingarasikire kana nesimba sezvaitwa nambuya izvi tare kwete asi ingori dzidziso njeye pamusoro. Saka ini semuono wangu inini ndinogamuchira ivi rauya nambuya tafunga matare akadzika totovoti aiwa matare ane vene ndevaridzi vamasango tinouyawo tokanda mari dzemumatare hatigone kuti gwenzi rezino tonzini siya waudza muzukuru avana kuti audze wacho ndiari kuti sekuru vane mweya wechina iye audzwa information iyoyo haaigamuchire. Kune vana veZimbabwe sesu vekuti hatitarisi kuti chii iso tinongoona sezvairi tirarama nemishonga yedu yechikaranga ndomaonero angu andinei. Thank you so much for your contribution. Tinotenda nekuteerera kwenyu sekuru mazvihwa zvataugwa nemuzukuru ari kuti aiwaka mbuya shoko vauya nemwoyo wakanaka chaizvo wekungoti zvose tingamirira muzukuru zvokwadi kuti mukasapa muzukuru nezvimwe zvinhu zvisinoenda matare patoreshewa paita mwe muteereri 2384. Good morning, thank you so much for tuning in. Vakuru venzvimbo vanga variko vakarayira shuga vakapiwa tumari nevaoneva chakapiwa ndo vakatoita shanda yekuti vanhu vabvise zvakafanana nguva yeslave trade here. Vakuru venzvimbo ndo vaitosarudza machinda anotoenda kuslave ndo vaipiwa tunhu korapsheni yangobvira kare. Vanhu vatema takagara takangodaro hameno tiinda taifanirwa tirwise tisi taitongoshandiswa woswa mukuru webva wapiwa tumari wosarudza wobvisa vanhu munzvimbo itika machaina kutora nzvimbo nanhasi. All right, so I hope we don't fall in the trap of then also stigmatizing certain nationalities, right? We've got to be very careful of that, but I get your point. We'll come back to your audio note. Hello, good morning, welcome to Capital. Makadi tinofara chaizvo imakadi nawe yaitiona sekundamba ndafungawo sekuru vangu inini hanzi vaive slasha yemushonga wenyuka kuti munhu akarumwa nenyuka hapana kuziva izvozvo. Vakaenda neruzivo rwavo kwenyu mukarumwa nhasi munofira iyoyo kuti sekuru ndo vaga vaiziva kungota kuti vaiziva asi nhasi tikarumwa hapana kwasa kuraramisa umu. Saka imi maonero enyu ruzivo ngagupiwe vanhu. Ruzivo ruda kupiwa vanhu rurijenara sevataura nambuya uro haruna chinoda kumbowandisiwapo. Tinotenda. Pane zvimwewo zvozodzi izvi ndo zvesikireti hazvidi kuzivikanwa nevanhu vese vese. Ndofunga vari kupa wase. Zvavaroti kuchira kune dzimwe nzvimbo dzinoira dzisingadi kusvikwa nevanhu vese vese.
gadzireke kubudiswa pachena vanozokanganisa ikoko tinotenda ngavarege kuomera neruzivo vazukuru vanozozivawo sei mangwana arikutouraya chivanhu chacho pakwa yanotenda kure kusina chivanhu kuti vana vanovavinezvano naye muzukuru pane wawakambobatsirawo here vana sekuru nokuti zvakafanana nezvataurwa nambuya kutori nemwe muchembere ritori gwenzi rake hombe raanotounganirwa nemadzimai vachitoraramisa mhuri zvino mukange mafumurowo zviri kuita mateteguru imi muchiti munhu akange asvikirwa hanzi amudhimoni imimi machechi munomati anoroya anoita sei muchembere iweyo ari kurarama achishandisa gwenzi iroro muda kuti ararame nei uite zvokutaka vari naye asi kuraramisa kuchengeta vanhu mishonga yechiharezi ndotenda wega kana wagutsikana kuti tashayiwa zvakanaka ndokutotenda kwacho imi muchazotendera vana mbuya nyika yese ichizove chitendere mbuya utaura gwenzi pano kana kuti vamwe vanenge vachitoseka saka toda kuedza kutaura kuti semaitiro ezvinoita hakuna kana munhu kana nyika kana ipi zvayo yakamboti inoraramisa ndo zvekudzidza rekwawo wakapuhwa unless vari munhu akadzidza mahebs kana vachisvikirwa chaizvo kutone rayiro isusu tine rayiro nemudzidziso dzetinoudzwa regai tichipinda mishonga yechivanhu haifaniri kupinda nhau dzemari inoita yechirungu wow mabva matounza tinotenda chaizvo mabva maunza rimwe saidi ranakidza chaizvo kuti nyaya yemari iyi haisi yava chirungu mangwanani mapinda muchirongwa mangwanani mamukazi tamuka kana mamukawo ndibangoti hangu sekuru paprogramu yapa ipapo kunzi munoona kuti nzvimbo yaanoitozatenekangota zvidikiti nekuti izvezvizvamweza ne35 years hatitozivi kuti munoziva handiti madhamu unoona padhima achitotonhorwa miri sezati madhamu ako mufunge nyori kutonhora inyika watokonisa domestic padhini imi uku matogwe ariko zvavo mashizha vemutogwe akaoma kuti vakaintroduction ndokuti chikaranga chinoraramwa sei handiti cheta dzekuiramba chikaranga tichiramba taona sekuru zvebusiness zvakanaka zvakadaro advabusiness mangani manje ari kuitwa nemaforeigners muno tiri kuitei nawo itia tinawo ine makore mangani vose kuracho vane mabusiness mangani avavhura sofa zvavanoziva ndimokupindura muzukuru people are dying every day and ndodana mbukino sekuru mujati handivazivi ita zvakwa 3 years from now pangacharadza kuonai nenyaya yekuti anenge pashayikwa dzidziso iyi zodhani sekuru vaita zvakati asi sekuru vaiti inengoda mari pakashata ndoda kumbokudzidzisa ipapo nhaurwa yekuratidza gwenzi chachaiwo painzi paisorwa unonzi usawira munhu aipuhwa huku kana even munhu aenda chaiche netswanda yezviyo kuiti kushora usawira saka handikashori usawira nenyika yose muri wazukuru wedu tinowo zviri kumazuvaneshi imi muchiri kupfeka nhembe here kana tichidaro handiti imimi ndimakadzidza muri wana vedu mukaziva kuti mbuya shoko vane zvavari kuita munovabatsira netekinoloji yekudzidzisa tikaregere ichocho chitori chirongwa chekutoti don't tell them kuti wazive kuti mutozive kuti Pakashata, thank you so much for calling in. And I think this is a general feeling. Vanhu vose vavakateerera yavari kuita kuti imini mukahakira mopfimbika ruzivo moga tabetserwa nei. Good morning, welcome to Capital. Good morning, mukasei. Tamuka, pindai pachirongwa. All right, go for it. You know how the mythical fertility is devised? Right.
right why vakaprotectwa munhu wese anodiscover mushongwana anopiwa patent yake hapana anotsvaga mushonga asina kupfuura nemunhu iye saka inini system yatota kuti tiintroduce kunana sekureda zimbabwe inogona kurapa africa yese ine mushonga information zimbabwe yakablesa nemushonga kwete zvokutamba sekuru anoziva kana mbuya atamba anoziva makwanisa watombotsvaka kuenda kunana india kukuenda vanhu mazuvano vanotorapa muno muzimbabwe vachipora zvona kensa zvese sekuru anoziva ika muno ana sekureda government yedu ngaigadzire zvinhu mana mechanism yekuti pote mapattern ekuti munhu wese anenge akuda kurapwa apfuure nesystem inenge yakaprotectana sekuru nanambuya kuti kwese kwaunorapwa mushonga wacho uri kutengwa mari yacho unenge ichienda kunana sekuru vavo. So I just have a question for you, and I think tukufamba tese in terms of protecting our knowledge. I see, kana because isusu chivanhu chedu hachina kuuya chekuchengetedza sekuru vane ruzivo, chakaya kuzochengetedza rudzi rwedu. Zvino kana isusu takuti chiitai zvamapatent to protect sekuru, hatisi taenda kuchirungu here chataurwa nomwe muteereri ataura zvekuti we are commercializing our heritage. Handikambobona sekuru is so adamant panyaya iyoyo. System yedu government yedu ngaigadzirise kuti ana sekuru avaprotect vakawanda zvakati kuproliferate iyo information yavo knowledge yavanayo munyika yese. Got you. Through Africa yese. Got you. Blessed with that knowledge. Got you. Thank you. I hear you. Thank you so much for coming through on Capital 100.4 FM. Harare Zabi Mashamatowe. Apisa. Because it's a very important discussion. You know, it might seem like it's very trivial or very fickle or a distraction. But I think the principle remains. The balance between you and I understanding our heritage, our medicine, but also the idea of protecting ourselves. But I want clarity on that. Good morning, welcome to Capital. Hello. Makadiko. Right. All right. Tinamafundisa akawanda panorarama neshoko raMwari ndizvo zvese. Tinamafundisa akawanda vari kurarama nekushumira munobvumirana nene. Wachipuwa 10%. Fine. Mufundisi akauya paredhi akataura vhesi rimwe chete zvinoita kaseredza rahobhoroka here nenyaya yekuti audza vanhu. Mufundisi akataura vhesi rimwe chete atinenge achimirira kuti wakauya kuchechi achadhimanda 10%. Ndosaka muchiona machechi ari kuwanda. Because kuchechi kwakatonzi vanhu vanopuwa 10%, but kuchiwana hakuna, munongonzi itai zvemahara. Asi mokangana kuti madziteteguru kuti usvike pana sekuru waitouya nehuku, wayanetswa ndaizviyo, usati watomboita kupinga misha checheko kwaitonzi mombe. Kana munhu akanzi harisi kuzvara waitonzi mombe, kana ari mwana mukomana anozvara unozoya nemombe mbiri waitirwa basa. Zvese izvozvo kwengusi kuti kwenguri kwokuti mhuri dzirarame, waiti ukaenda pamba pachiremba anoita chiwano waitomuenzanisa pamwe tingatoti nemuzukuru wangu chivhayo anongobatsira mhuri dzese. Mupe mukana kune muteereri wacho tiwota sekuru muri kuti nini zviri kukanganwa. Kanganwa inyaya yekuti imimi hamusi kudzoka kuvazukuru venyu kudare musina dzola saini musoro. Zvinhu zvenyu zvamuri kuita zvese zvese vanhu muri kuda mari. Nemamwe makaenda muna sesistem vanoparidza pachena kana uchinge wada zvawanzwa pano izvi unozotera wotowana kwakati. Kana asi pari kudaro pandatonzvera andatoziva kuti kana ndichida shoko rechinoti ndinoriwana kana nhindi. Zvemuri kutaura izvo tine mapira etinoita. Munoziva kuti kune mapira anoitwa gore negore nzvimbo dzakasiyana kunoitwa mapira. Gore negore kunoitwa even patinoita mukorera wemvura chaichaiwo. Pana panana sekuru panana mbuya vanenge varipo havabvisisi kana munhu ari pabira. Ivi chamungangoite ndechekuti pamuchange muchiita mapira tinoona kupi ipapo vanhu vanogona kubatsirwa pachena nedzimwe nzira nemweya. Kana musingazvisati mazviona bvunzai vanoridza bira vanokuudzai kune mapira munzvimbo menyu. Kudatenda
mbuya shoko ndoda kukutendai tandinoziva zvechekuti mukapa jekerere rimwe rurizivo masango amunotenda kwaari anokuzarurira izvizva tikurarama nadzo dzisiri izvodzidzi asi dzimwe idzi dzinongovhwa nevazhinji vanenge vari pamuri vanokupai mamwe makore ekurarama nawo mukapa vazukuru venyu ruzivo. Thank you so much for calling. Tinotenda regai ndipendere ndichiti aiwa ndokukurukura chaiko kuti tatenda vateereri masi masimuka chaizvo, asi ndinoda kupindura mubvunzo wanga wabvunzwa naDJ. Ndoda kudza sekuru vamafuta pavataura vachiti madzinza vane ukama nawo hwakapindiridza, vanotaudzana, vanonzwisisana. Ichokwadi kuchivanhu, zvinoratidza kuti vakagarwa nechivanhu zvachose. Asi tinoda futi kudzidzisana kuti chivanhu chokwambuya soko, chivanhu chokwagumbo, chivanhu chokwasivanda, chivanhu chokwadhuve, chivanhu chese chivanhu. Asi chivanhu ichocho dare rimwe nerimwe ramadzitateguru edu rinobuda pahomwe yayo rinopanga mafambiro aro okuti ekwagumbo handiwo mafambiro ekwashoko. Dzimwe nguva zvinhu zvose zvetinoita zvakanaka zvinopindirana mukunaka pakupedzisira, because our goal nderimwe chete rokuponesa vanhu vedu, asi maitire ndiwo akasiyana. Gwenzi ratataura romutohwe iri handiro rega, muchazoona kutoti vateereri vachada nhamba dzambuya, vachada nhamba dzasekuru, vava kutovinga zvimwe zvinhu nokuti vati vano ruzivo rwokuti vanhu ava kana vachiziva gwenzi rakati. Sorry to cut you. Yes. And I think this is where our identity crisis comes in. Yes. Between wanting to know our traditional herbs and medicines and then being called antichrist and a pagan and barbaric and witchcraft, titorine confusion, because Yeshuaka ini ndikufunga kuti kana tichitenda kumwa zvimwezvo zvatomwiswa zvinobva kune imwe nyika, iyo rooibos yatofarira iyoyi, for example, it's a plant just like zumbani that's just been commercialized and we love to drink it. Asi zvedu funga kuti dei yanga itori tea yamuri kutaura, kana dhiringi irori ramashizha matuhwe riri magrosa, hatina kuzvibetsera here sevanhu vemuZimbabwe tichitoziva kuti ndo chinhu chedu chatiri kugadza. It's no longer just an economic development for sekuru, it's for the whole country, because we benefit from that. Worse, if we can even export what we can do. Let me just take some more thoughts from the listener. Sekuru vatokanganisa, ndanga ndatofara inenyaya yatagwa yemashizha ematohwe, anzi tomatora toatsonda oita powder topfeka kuzasi, sene muviri wangu wakatonhora kuita chando chaicho yatohwa nekurambwa nevarume kuti ropa racho hanzi chando. Zvino sekuru vavhara mbuya ma1 titende mbuya manga mabuya neshoko rakanaka. But I think what's important is Sekuru, I hope you pick this up. It is the desire that we have as Zimbabweans, as Africans, to gain the knowledge at a very basic level. Sekuru, very basic. Sorry, let me just play one more audio note and then you can continue. 2035, how are you? Yes. Yeah. Ray comes through. What an interesting topic. Mbuya is correct. Sekuru Ngava advocated, yes, for the protection, but it shouldn't be such a way that nothing is shared freely.
So vanhu vatema zvimwe zvachitofanwa kungoshare freely. This is coming from Ray. Okay, ndichipindura wazukuru ndoda kutaurirai dakumbokutaurirai nezvegwenzi remuringa. Muringa wakabva ku a traditional healer. Ndinotowaziva sekuru wakatanga nezvo izvozvo. But sekuru ivo havana kubenefita. Wazhinji nguva kundotengesa muringa kuSouth Africa. Sekuru ivo vandogara tine mimwe mishonga yakawandisisa yekuti we share. But tiri kutaura kuti isusu tikaona mazuva ano tinoda kuti tirambe tiine nana sekuru, tirambe tiine vanhu vanenge vachiita chikaranga, tikatanga kufukura hapwa pwere dzinondowirwa. Munhu achatadza kuzwa kuti muti uyo achatadza kuuziva, achatora usiriwo, achaisa kwaari kufanira kunge achinzi anopfeka, achakuwara, achatanga kuti vanhu ndakazvitwa nanhingi. Saka ndiri kungozama kutaura kuti regedzai vane ruzivo waite basa. Kana mapiritsi checho akazara mumashops umo, haatenderwi kungoteurwa nemunhu asina chiyega chadhokotera. Saka kana taakutaura kana maakutaura imimi handipindire. Saka zvekuti tine dambudziko rimwe chete rekuti vamwe vanoenda vachindodzidziswa nevazungu vatakabvisa vakati pamba vachiuya futi vari kuuya kune zvikuti mamissionaries vari kudzidzisa vanhu vana traditional shayai mishonga ko vadii kuti wasimudzira. Right now as you and I are talking, how many new cancer cases we have every single year in our country? 5,000. 5,000 cases of cancer, and we are sitting here on the crunch on Faith Fact saying it does not have to happen, and yet because of this exaggerated idea to protect 5,000 people. Do you know how many traditional healers I know? It's 11 o'clock.